The parallel administration and heavy surveillance team, which were put in place by ED Mnangagwa before he started his global teaching regime, left General Chiwenga paralyzed and unable to act on Zigananda on ED's return. Zigananda for ED have resolved to turn the tables against Chiwenga. Muri Zimbabwe Adzoka ma updates kana chingenda toya panapa ndinenge ndakatoshatirwa ndakatozarirwa zanu yacho ndichibata pamweya kuti ndanda. So kana chingotosvika panapa iwo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANPF yacho. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANPF iboikani. So nyaya iri panapa handisi kuda kumbodziwanza because nyaya dzacho dziripo dzakawandisa, but ndinongotara ngoziti gwagwagwa ndobva ndatoita sei, ndobva ndatorowa pasi motoswera dhere nyumu chiziva zvinhu zviri kuitika. So regedza tingogara tangozivisana tikuziva tese kuti vaMnangagwa vanga vakabuda munyika vachimbotenderera nyika vachienda kwakasiyana siyana, Equatorial Guinea, Algeria, Japan, kuzhinji kwanga kuri kuendwa. But in short tingoti President Mnangagwa is back home following his attendance of the 7th AU mid-year meeting in Equatorial Guinea as well as visits to Japan and Algeria. The president held several business engagements and witnessed the signing of MOUs in different sectors during the visits. Thus the Ministry of Information ndozo vari kutaura panapa. But inini muchidimbu ndingoti vaMnangagwa vakadzoka munyika usiku, pakati peusiku vana vanga vatorara ndobva vatoona kana vadzoka amen kuti chi unongoza kuti ukaona kudzoka nepati peusiku hakuna mahotera ere kuti vanhu vangakwanisa kurara. You know, some of the issues zviri funny because vanoziva kuti ivo vakapinda apa neku saka vanongosvika patotorwa chigaro chatoshandiswa nevamwe vanhu. Anyway, it's a topic for another day. Nyaya dzacho dziri kuitika panapa dzakawandisa. Pane umwe munhu ari kupiwa chematsenga nzungu panapa, but ndisa ndasvika pane iyeye asanganiswa nechematsenga nzungu chandiri kuona futi ndiri kunzwa imwe nyaya panapa iri kushamisa zvisingaite. South African radio presenter Jacinta Ngobese Zuma, who started a movement called March and March, was fired from her job at Vuma FM 2 weeks just after a TV interview where she said foreigners should not use public hospitals. Aiwaka muri Zimbabwe tiri kungoti mazimba vari pajoza mushonga iri kushanda mushonga pakashanda mushonga kungoti mazimba vasapinde muzvipatara. Hey, bazvatotanga. But you know, in nyaya dzakaita seidzodzi ndedzekudai so ndakambosangana nemamwe madzingairwa chaiwo vakawanda maZimbabweans varimo muSouth Africa kuti vanenge vachiti aina ndakana basa nepolitics handina basa nezvinhu zviri kuitika kunigiriki. Ndikati listen now, for you guys to be in a foreign country, a foreign land, it is because of ZANPF, it is because of iyo politics idzodzi dzamuri kuda kuedza kuramba. Saka politics ukasada kuita nezvadzo dzinotongokutera. But anyway tiri zvinhu zvazongoitikawo hazvo kungoti munhu anga ataura kuti maforeigners ngavasapinde ngavasashandise zvipatara zvedu ngavasadididi achitaura zvinhu zvaaitaura zvezvia. Saka vanhu vari kuti aiwa ndo zviri kufungidzira ndo zvingange zvangomudzingisa izvini izvozvo. But ndingoti isusu kwatiri there is nothing to celebrate there, to be very honest with you. There is nothing to celebrate kuti munhu pamwe zvichida ndo zvinenge zvamukanganisa because chinenge chichitodiwa nje kuti munhu iyeye anenge atotaka kutotivhura brain semaZimbabweans kuti pamwe pacho onaiwo imimi because onai kana makadai so makunopinda nyaya idzi munofanira kunge muri active munyaya dzepolitics zvakanyanya. Ndo inenge iri wake up call inenge iri kwete unoota kuti meno chero atonga ikoko wototanga as if zvinhu zvine bo kuniyeni kirikini. It's not good kuti vanhu mungogara makangotarisa kuti zvinhu zvinenge zvingori bo just like that way, right? Panapa vatapinda pane imwe nhubu iri kukwapaidzwa. I think Job Scala neteam rake vari kugadzira nyika zvisingaite. That guy where if you still remember him akauya achivhura hombe kumasvingo kwaitwa book launch vamutera nechematsenga nzungu. Saka kana chifarira zvinhu nyaya dzakaita sedzidzi ndopane chiti make sure kuti watolaika kudhara kuti ZANPF iboikani, right? Men who disrupt book launch gets 150 lawsuit. Isao Mutano, who lives at house number 2 something Hillside extension in Masvingo, a well-known terror gang leader who drives around in Masvingo. Minister of State's Ezra Chadzamira's vehicle has been slapped with 150 lawsuit for stealing, tearing books,
starting violence and disrupting the launch of prominent opposition leader Job Scala's biography on Friday. Mutano broke furniture, including chairs and tables, which members of his gang threw at guests. This happened in front of cameras. The incident happened as guest of honor at the event. Matthew Takaona was delivered his speech. Mutano has been given 7 days to pay the full amount of the matter starts in the High Court immediately. Political leaders in Masvingo are notorious for running terror gangs that are above the law. Known killers of Jambe in Gutu in 2022 have up to now neither been charged nor arrested. They are roaming free and continuing with their acts of terror. But panapa tukungoti nubu yabatwa panonaka kono kunzi 150. There are certain things zokuti even kana ZANPF yacho mpezera ngoti aiwa kuti netse because atisi mungu ema election ini kusoro manyisana nezve mabhuku lonje vanhu ngasiye kavalonje mabhuku. There are certain people madeza ana in these days vekuti they believe kuti ameno vanoona kunge umwe munhu afanira kunge atori munyika imomo, afanira kunge ari kutorarama freely like others because of haadi ZANPF. What's so special about ZANPF? What is ZANPF, if I may ask you guys? Zokuti ungasvika pakutozvishandisa pakuti kunotera kuti munhu ari kuita bhuku launch ari kuita ende munenge atoni marecords onzi vakamboraya nhingi vari kungosiyiwa vachitenderera havasi kusungwa vobva vatoti saka vakuwana uyo akuya kunorova zvebhuku launch yake pfacha ipapo. But I'm so happy and I'm so excited kuti ndinge ndichiona zvinhu zvakaita seizvo zvinge zvakutanga kutaurika, because ukaona pakutaurika izvozvo ukangoona nyaya idzo dzakubuda kunzi parowa munhu nelawsuit, I'm telling you vanokusiya usina kana chinhu. Inonzi lawsuit yayo ikakupuruna mushe inoita kukuundura, inototi chero kana une hembe dzebhero unza kuno kuti mbofanira kutengesa takadaro, that's it. Because atingaiti nyika yekuti umwe munhu anofamba achichikidzira vanhu, kuchikidzira kuita chibhuli chakadaro ichocho mofamba muchiita mabhuli. Saka tikuti kune vanhu vese vanoda kushandira ZANPF, especially mango madofo vari kuzongopindawo nenyaya yekuti wakambopara kana chemhosva ubva ungozvita kuZANPF ndiko kunohwandira muchiningina. You have to be very careful. Zvese zvekunzi muri above the law, pane pamwe pekuti vanhu veZANPF vacho vanosvika pakugumirwawo nemi kuti hawe hatikwanise kumubatsira. Even MP unongochishandira iye wacho asvika pakuudza kuti iwe mari yese unoda unzi uda kubhadhara ndoiwana pai. You understand? Saka pachapisa. I wish and I pray kuti dai nyaka akanyatsosiwa asina kana dollar, because autingadi kuita zvinhu zvakada. Vanhu munhu wese ari muZimbabwe ngaave free. Every Zimbabwean must be free. Kwete zvokuti unototi kurarama munyika uri kusvika kuti nhinga achazoya achindimhanyisa, nhinga achazoya achindibira green achipwanya mabhuku angu. Come on now. Iwe akuna anorambidzwa kulonchawo mabhuku ake, tsvagawo ako mabhuku matatu ungolonchawo imomo munyika. Handiti do something. Kote kumhanyira kuna wena vamwe vari kuita zvinhu zvavobva wamhanyisa. No, it's unacceptable. But now ndine imwe yandiri kuona futi panapa nyaya iriko yekwaTemba Gorimbo. Temba Gorimbo akangopandukira ZANU nguva dzakaenda and a lot of people are celebrating. But ZANPF madrama. I still remember madeza ya Temba Gorimbo achiwa Zimbabwe achitora mafoto nana Mnangagwa achiwa nebelt reko UFC whatever kwaanoita zvefight zvake zvezve. Imi saka vanoti ndiwe Gorimbo pakangowirira neZANPF akabva atanga kutohwina akakontinua achiwina ari kuziva joining the winning team. I was like, these people they don't know what they don't know what is coming for them. Ini ndakanatomona kudhara Gorimbo because unoona mastatements atora nemunhu nemamoves anenge achirwa nemunhu neexposure nekuziva. There is no such a thing. Hakuna munhu anobva outside kunze ari kurarama life yake ari kuhasela ari kungwavha ari kunze anouya muZimbabwe achibiga ZANPF unless that guy achida kuzotaimirawo matenda like what others are doing in Zimbabwe. Ipapo ndinotozviunderstanda kuti munhu yeye anenge atese apindira. But Gorimbo paakangotanga kungotuka ZANPF inyaya yekuti inangu ndakamboinyarira nekuti meno pedzerana. But I understand kuti a lot of people inogona yakakujamba, but it's good kuti ndinge ndichikuzivisa kuti Gorimbo ari kutotukana neZANPF zvekutodaro ende vatototi tota zvekutonzi ndichatoya kuZimbabwe zvocha nditori nawo basa nazvo because vanoti tichakubata uchauya kuZimbabwe chete one day is one day. Ameno kuti one day racho richasvika kwerini kuti vange vachimbata. So ndonyaya yandiri kusangana nayo panapa pana Gorimbo yaari kupisa ZANPF ari kuti so much to say about my country but so many threats. Can't speak up for the Zimbabweans in and outside of Zimbabwe because we were brought up in a dictator country where freedom of speech is seen as a direct threat to those in power. So many Zimbabweans want to be home but cannot go back because of the lack of opportunities, freedom, healthcare, and many more. I just hope one day we have a country where all these things can be exercised. However, as
for now, I can just back, as they say, from here, because if I go near, they will make sure I'll never exist or talk again. There is so many free this and free that in the world. How many we say free Zimbabwe too from the oppressive regime that only care about its family members and friends' pockets? Instead of the Zimbabweans, I speak my mind and I cannot be brought. My soul needs to sleep at night. The current government is worse than Mugabe because this one is created around only the Shumbas. Imagine a country where we celebrate opening of roundabout, one roundabout in the whole country. To make it worse, they use taxpayers' money to drive convoys to open such. Use that money to buy medicine that is always needed in hospital. Ndini ndadaro ndozo ari kutaura Temba Gorimbo ari kubva ati ndini ndadaro. I'm telling you, unozati chimovement ichocho chikungodzvanya ZANPF, chekusumudza ZANPF nenzeve uchirokera neuko. Ini ndechiti ZANU ndakaibata nzeve kuti ji, iye Gorimbo abva angoibatawo mhino kuti ji. Iwe unonyeba, umwe akatoita kuibata muzuda imomo, akatoita kuisumudza ichiroverwa pasi left right center. Time inosvika kuti vanopedza kuona kuti akomana kusina kwokuhwandira, because chavakajaira ndosokuona kuti iko zvinezvi vari kunyararidza, they are silencing everybody. Wese anonzi role model celebrity, wese ane following muZimbabwe vari kumupolisha, kumubhadhara. Chivhayo, those guys they are buying cars for no reason. Usina kana chawamboita kana kuzanu kwacho vanongobudika noti iri neinfluence zimfesiri. Enda unoona Victor, enda unoona Mazibaba Chipanga, enda unoona ameno namba yedu mazita mamwe acho anongotaurwa, enda unoona ningi utosanganiswa nefortune yako, sanganiswa nemota yako GD6 ikoko, wakatonyararidzwa zvoupenyu hwese, so that ivo vanokwanisa kunyatsoramba chitonga kuitira kuti mangwana panozoya pakunzi free Zimbabwe, free chakati from regime iyoyo inenge iripo, hakuna anobuda achiti nyo. Ndozvo zvinenge zvichingoitirwa chete. Ndozvo zvigandanda zvinogara zviri pa front line kuti ayewa hatidi kuti tinhikirikine titenge tikupandukira munhu, titenge tikupandukira mukuru wenyika, tofana kumusupporta, like what they are saying, that falance garbage whatever they are saying. But ameno iye zvinochindongosiro kwamuri, because ndoziva kuti nyaya yacho ndinozonzi ndonyautaurisa. Of course that one is not a lie, but before I waste much of your time muri Zimbabwe, to those who are in South Africa, uchidoregistrwa company ubvavurwa FNB business account, zvinoitwa nemunhu anonzi Owen Chete weEducation Research. Uyo ane namba dzandogara ndakaisa pascreen uyu. Bata namba idzodzidzi kana uda kuregisterwa company yako usina work permit kana study permit, ungori nepassport chete. Uchida kuvhurirwa FNB business account, ungori nepassport chete. Usaswera uchivharirwa nevanhu kuti hauna bank account mukore uno, iwe une zvinhu zvandatokudza, as long as passport yako ichishanda. Wangu anokusotera. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Is so.